Sparks Record. Hello people, hello Muri Zimbabwe, Magadi Muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Igabalamingo DJ Sparks Zimbabwe. Ndipa chiviti cha mnofaria, chiviti sinema side effect cha chokunzire nyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika matiumana ese especially nyaya dzinenge dzichiitika kuma Zim celebrities panapa ndo padzinobatika. Saka uchingosina subscribe, please don't forget to subscribe Zim Reality ITV so that anytime partner upload something brand new unowana notification. Nyaya ndiyo panapa inyaya Zimdancehall Artist Didzaman ari best kubare arikunzi iye ari kudanana kana kuti akarepa mwanasikana vamarabha asika hapana wanzwikisisawo saka anga akabatwa nepolisi asungwa aendeswa kumbari police station. Saka ndine mapictures andinawo etimu yangu yakwanisa kuti itoro mapictures angachitenderera akandikuratidze ndofamba mukuona mapictures ari pascreen apa emukomana akatopfekedzwa ngetani akatosungwa chaedza kuti zvinhu zvakumira zvakanaka anofanira kuti asungwe atsanangure nyaya yake kuti yakafamba sei. Saka ndifunga madates kuenda kukoti nenchizongo kuzivisai tichiri kutangwa viridzo yenyaya iyi. So ndine namba dzamarabha then chatrai kubata tidze kuti marabha ari kuti chiwo nenyaya iyi kuti zvakaenzofamba sei. Amen. So guys, ndo nyaya dziri kuitika idzodzo dzatati tese ndikuudzei nekumapictures mamaona kuti mukomana ari kupomerwa mhosva yekurepa mwanasikana uye ane 14 years. Amana I know kuti noshayiwa kuti kuwafana vanonga vachipindwa nei wafana Zimdancehall chaperera mujeri guys vanonga vachipindwa nei kubata mwana mudiki umuruva chirapa chii chakadaro izvozvo ini ndashayiwa kuti but still kana machingaita zvinhu ngakandwe mukati munoenderana nemhosva yake yaanenge apara. Saka guys ndonyanga ndinai ndikuzivisei boys togara tiri up to date togara tichibata nyaya togara tichitaura nyaya dzinenge dzichiitika. Saka mapictures mamaona zvese mazviona ikatizonzwa kuti nyaya ichafamba sei. Anyway, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is Sparks Record.